Prophet Melontic wakapa prophecy vachiti tinenge tapadhuze kuwana kiwa yechirwere chatinesa chaicha. Apostle Chiwenga Musoisandi wakapawo prophecy yekuti tinenge tiri padhuze kuwana kiwa yechi. Saka uri kuti chiko ziko. Ndiri kuti vanhu vanogona kunge vakakoperana hanzi kuziva mbuya waudzwa chakatanga ndo chakaita sei chakachenjedza. And the address there is 4370 chakuti. Apa There is a lady. Type of prophecy inonzi chi. Inonzi PVR. Prophetic virtual reality. Wambopeka zvimaningi zvezvirtual reality. Unongochiona. No, I'm actually looking at Zico to say Zico boy. Never assume that you are the best. You are lying to yourself. Don't criticize that man of God because he doesn't preach about that and you preach about that and that one doesn't preach. No. Different messengers are given different messages. There is no perfect church. There is no perfect ministry. You will never find it. Move around. The day you find it, you let me know. That I finally found that perfect church. I found it. I still perfect. It's not perfect anymore. There's no church like that. So stop looking for a perfect church. Where are there no problems? Could be. Where? There's a lot that's happening in the world of religion, right? So we want to talk about all those things right here on Capi Talk. Okay. Yes, today tiri kumbotaura about chiprofita. Maprophets uko vanenge vari kukoperana maprophets singaite. Unongona prophecy 1 iri kutenderedzwa kune munhu wese yozongoitwa twisted and mawords angochinjwa netone nematauriro. And izvozvo tikushaya kuti Mwari anenge achipa munhu wese chiprofita iwe vhere kana kuti you just hear from another prophet and unoziva kuti ane authority muchiprofita. These days munhu ari kupa maprophecies like anenge aine kuti recurring and consistently like every week anenge achipa prophecy. Prophet Melontic Horace. So you're saying that others are just doing plagiarism? Not others, but some. But that others vanobva ita vese vari kuita plagiarism. Okay. But vazhinji vacho they are plagiarizing maprophets. So Melontic ndiane real time prophecies. Melontic ndiane real time, not saying kuti ndikuti ari accurate or maprophets ari kupa maybe ano plagiarize, but munhu wekuti most of the times you hear it first from him. Ozonzwa mwa kuti God told me this and this, but in actual sense, wakanzwa an idea from someone, and then you give that prophecy. And have you ever noticed that as you're talking about that, we hardly get to hear any other prophet who says, God has spoken to me as he has spoken to Prophet Melontic Horace, for example, right? That would be better. If it's the same spirit that is speaking to you, and you know it spoke through someone else, I think you should acknowledge it. I think Prophet Patsani bears witness, Prophet Chikuse bears witness to what I'm saying. But my prophet you got it first here. I've gone to my pages akawanda my prophets akawanda. Like I spend most of my time doing that, trying to research what you are not sure. But what I've seen is panotaura my prophets anopuwa na prophet Hubert Angel akasiyana nevamwe. You get it? Hubert Angel anoita maprophets about the world as it stands. Arutaura to states kwakamira. Now Prophet Hubert Angel is already given the prediction yema elections in the United States. It's there. Prophet Hubert Angel Zavari is not a local prophet. Ukada kuona maprophets avanopa, it's about elections. It's about my world, my acts of God. It's about football. Football anenge asokutara Dynamos teams zamunoda unobhejera idzodzo. Ndo maprophets avanopa. So kuti unge une authority yekutaura about my elections eku America, unofana to grow to that level. If you know it's because one time there on his page Prophet Ubedenjere was the London preacher. And mona zvekuti you wouldn't identify him as a Zimbabwean.
prophet. Saka muclass E prophet Hubert Angel tunotombowaita sei? Totombowabvisa. Okay. Tosarwa nedu maprofeti Alright. vechidiki. Okay. Yeah. Ngatiti Melontic, your take? Melontic maprofesi avo mazhinji they come to pass even though tichizwa accused of being vague. Munhu kana achiri munhu ari vague kazhinji kacho ndechekuti anongonditi nini a certain blogger is going to die in Zimbabwe. Sakutanga kufunga DJ Sparks, Zigo, Ola, nanani vese because you are not direct. But chiprofita chinokuburitsira here kuti unongotaura ngoti ndozviripo zvikandoti why is it maprophecies ari in parables? Zviprofita zvemubhaibheri zvaitoya zviri mubhaibheri and zviri parable kuti zvisina kutaura munhu parts. Mambo akavingwa kanzi mambo ranhasi muridye imimi Eh, ramakadya nezuro rakatoguma. kwankune That was just like that. kwankune zvazviri direct but kwane zvaiuya futi zviri in parable but zvichiya zviri in parable ka zvanga zviri direct futi muparable zvakafanana nekuti a virgin shall be a child handiti hauna kuziva kuti virgin racho ndiani asi you will be able to know virgin but chaita chi mwana manje zvemazuva ano zvinongonzi kune mwanasikana achaita mwana. Melontic anyora kuti celebrity pane like mine Celebrity rekusouth Africa richafa. anyora ndiri South Africa, anyora South Africa. No, that was some days ago. Nasi anyora kuti I think he said, if I'm not mistaken, we said, I see streets of Harare quiet. A celebrity resting so imminent. So every year we know that a celebrity is going to rest. Every year apana gorere count kuba apana gorere. So in other words, Zigo, are you saying kuti are you saying kuti vari kungotaura zvinhu zviri normal zvinozikanwa zvinongoitika here? Is that what you're saying? Ndikuti pamaprofesi avano pamazhinji acho they come to pass, but they are so vague that they leave room for doubts. Murubabana. At least walk a filter out. But a celebrity who works at a popular radio station who has got about Is it not Melontic akataura kuti ufa ndinodedera manje munhu yaikona zvekudaro. no inini Zigo, is it not kuti the way he brings it out, is it not a way of him not trying by all means not to cause alarm and despondence? But Shumbaka, just unofanira kuudzwa iwe so that kana pane nzira yekuti unokwanisa kugadzisa nezvazvo. But kazhinji kacho Ndaona tinashe afa. It's easy kuti unotoenda kwaroti man of God ndibatsire, what can I do to But is it not what he is doing? Because most of his posts that we see, I've tried to look out for these people, but they've ignored me. like an AKA nanachi anditi. But the point andikutaura ndeyekuti kana watombotaura nemunhu yeye, which means anzwa shoko iroro rechiprofita ichocho. Hezekiya akanopiwa chiprofita icho ari muKing's Court. Hapana mbozorohwa ningi public address anditi. Mboziwo ukataura kuti celeb vamwe vedu tinenge takutofunga kuti pamwe tiri part of chi. So just by saying that you have actually caused the despondence and chi. Kana uchipa chiprofita kuna AKA akasateerera ndizvozvo. Let it between you and chi and him. But then chizoda kuti manje kana chazoita come to pass ndizonzi aprofeti wandaze vanoona. Prophet Melontic vanoona zvo. Haikona mbichana. Then chida uzonzi. Melontic munhu utaka kufunda udza ati ndikuona uchifa. I've something that I've also noticed when you talk about my prophets Iwaya. Like you spoke about Prophet Melontic Oras. He talks about so many things. Political, economic, soccer, and stuff like that. But ukatarisisa kazhinji, most of these prophets vanozonoita iye tati mbotaura kuti maybe vamwe vacho is the plagiarism. Panenge pataurwa something to do with maybe my political settings. Kunyanya pamaprophets acho. But kana, for example, izvezvi handiti Prophet Melontic Oras spoke about that South African celebrity to die who died a couple of days ago. Handiti? Aumbowane another prophet anobudawo achida kutaura kuti ndazviona pamweya zvakaita seizvozvo. But kana zviri zvinhu zviri general, like talking about economic setup or political floods and what, ndopaunoona vamwe vawanda vakubudikira vachiti ma-acts of God. Handiti. Ko zvimwe izvi sei vamwe vasingakwanise kubudawo vachiti apa ndazvionawo kana ndaita sei? Unenge uchitika kupera career. Ndopa ndo respecta Michael Selo. After aona kuti prophecy yangu yaita sei yaramba. Handiti akakwanisa kutaura kuti guys ini prophecy yangu ini yaita sei
yaramba, and I think it's because of this and this and this. Vamwe, they can't do it because they are not honest in what they are doing, so they would rather prophesy tomboti munhu anogona kuprofitira ma-elections eku-america obva akuudza a win-win situation. Anmona iwe unogona kuudzwa kuti mwari handiti Which can go either way. ari kuda kuti Trump awin, but vanhu zviri based on vanhu vachazvigamuchira here. But UBET was straight manje pama-elections emunhingirikiri. UBET handisi UBET And ane he was accuracy just anenge straight. inayo, but vazhinji koita vanoti vateerera UBET wobva vachiipa professor. For example, I can give you pane nyaya iri kutaurwa panapa meno kana if it's true. Prophet Melontic wakapa professor vachiti tinenge tapadhuze kuwana kiwa yechirwere chatinesa chaichaya. Apostle Chiwenga Musoisandi wakapawo professor kuti tinenge tiri padhuze kuwana kiwa yechi. Saka uri kuti chiko ziko. Ndiri kuti vanhu vanogona kunge vakakoperana hanzi kuziva mbuya waudzwa chakatanga ndo chakaita sei chakachenjedza. But Apostle T.F. Chiwenga was not specific also in terms of timeline. He just says, in the coming weeks or months or years, it's obvious that we are going to get a cure for HIV because chisingaperi chinoita sei chinoshora. Saka ichazongowanika semuwanikiro wakaitwa malaria, semuwanikiro wakaitwa polio, semuwanikiro wakaitwa Asika Zigo. Yeah. When you say it's obvious, I stand corrected. Apusa mu Bible hapana here panonzi kuchauya zvirwere zvisingarapiki. anonzi matenda handiti. But Bible rinobva rataura Apostle Chiwenga wakatokota vhesi racho hanzi pestilences will come and go, times of troubles handiti, and then the end will come. So denda rinofanira kuuya rinobva raita se raenda semwiri wakaita covid yakauya tikafunga dakomana tichapedza 20 years tiri mulockdown, but yakazosvika pakuita sei pakuenda. Saka chinogona kunge chisingarapiki, but nguva yacho yeexpiry ichasvika expiry date. Saka isu tiri kungoudzwa nemuprofita kuti tapadhuze kuwana expiry date re-HIV, but hatisi kumudzwa kuti musi upi. That is not measurable, you get it. Anonzani uyu prophet Daniel akasvika pa 70 weeks. Isu tisirazokwana pama-explanation ekuti vari kurevei, but panenge paine at least something that you can measure against. Saka tozongoti no maprofesi aya kaya anenge ekungoti, and then ndochiseka manje. Mwe munhu anouya achitaura kuti nini manje tinenge takuwana cure. Vanhu vomomberera muobva wayo but nini ndokwanisa ku vanobva vanobenga masibata aunozvibata. So yeah. Ati chiko ziko. Right, I picked it up. Yeah. Iwa zvinzwa chacho. Yeah. Ndazvinzwisisa. Yeah. All right, we'll explain. So this one says every prophet needs a confirmation to someone. Like if Prophet Hubert Angel gives prophecy and you will find confirmation to some prophets. Is that how it is supposed to be? Like That's a comment on WhatsApp. Wenda unobvunza prophecy kune mumwe prophet. If someone to prophecy- confirm. Someone to confirm is no, zveshuwa ndazvionawo zvichaitika. Kuti iwe wakapa prophecy yako, it has to be confirmed by some other prophet as well. I don't think it's compulsory or mandatory. Chinhu chandaziva chekuti chinoti chichitaurwa muchechi kuti munhu achirarama nematongues, mumwe munhu achita sei achiturukira kwete chiprofita. Profita, but it's God speaking unto the people straight. Mubhaibheri rinotongotaura inenge Deuteronomy 18:22 kana sokanganisa. Inotanzwa kana muprofita akapa chiprofita. Chiprofita chikasada come to pass. Musamutye muprofita iyeye nekuti zvaataura hazvina kubva kunani kuna Mwari. What it means, it does not mean kuti munhu iyeye musatanist oro munhu ane mashavi kana achiyanira. Zvongoreva kuti papa paataura usi mweya waMwari ungaita sei wangochitaura. Don't respect what he said oro kana afanika kana tori nelong history yekutaura zvinhu zvisingaitike, don't even regard that person as a prophet. Regard him as a evangelist. Alright, ngatimbofamba ziko unongochindipa iwe uchitaura zvaunotaura. Okay, before you go there, Anzi, there's a comment on WhatsApp says, are you saying Prophet Hubert Angel is not hearing from other prophets out there? Or it's because he's ambassador at large?
Prophet Angel breaks prophets. Prophecies. It comes with something new every time. The listener is saying good. Are you saying good? He is not listening from others. And in this is what I'm Because saying. tambotaura pipe achiti kune vamwe vanoti vakapa prophecy vamwe vouyawo vachiti the same. Is he not the same as You bet others? Angel no break and And then I like can't. when the odds are against, you guys just go bar and say this is what I'm seeing. And I can't speak on his behalf. But what I can say is hapana evidence ikuratidza kuti akuteerera vamwe. It's evidence from his page tonight. We end up a page Because back. vari kuteerera vamwe watiri kufungira, those we are alleging kuti vari kuteerera vamwe varipo. Ndevapi kweva? Zigo ndevapi kweva. Rega ndingobvisa Prophet Makandiwa na Prophet Hubert Angel na Prophet Ian Love. Okay, Ian Love zvanotaura comes to pass. Zvavanotaura comes to pass and zvavanotaura zvizhinji zvacho. It does not take it from others. Kune maprofeti ekuti achitopa prophecy ka anotokopa even Mannerism. theatrics acho. You can actually tell. And then uzongokuza that I was in a vision. And then I saw what. And a prophet should be unique in his delivery. Ndosaka kuti Melontic stands out. Do you know it took us a long time to convince Melontic kuti atangete mavideo? Aisada aingoti I just write. Izvezvi ndo patositanga kuitawo mavideo chichichi. So they are different. Prophet Hubert Angel, they are different. And the Prophet Makandiwa, vanoti akanaka 1 but 2 years. No rush. Ko kuno tinobvunza ka. Vaive manje zvavanoita, they don't usually give my prophecy ari in class. Anonangana name individual prophecies. And ikoko kutone field. Ndokunana Prophet Passion. Tifred. Passion baba chinenge chiti I'm not here. Makatarisana. I saw Passion in South Africa. Akavinga mwe murungu so zvanza I'm not here. Sandofunga vanhu kuchechi kwake vakutoziva style rake. Panongoti I'm not here vanhu vanobva kuti where are you now? But 1921. 1921. Chakurova genealogy baba. Kana da kukurakidza nepaunogara but right now I'm not here. I'm at the corner of this street. Akutaura mazema streets acho. I'm going to this house. The house is painted yellow. And the address there is 4370 chakuti. There is a lady. Type of prophecy inonzi chi. Inonzi PVR. Prophetic virtual reality. Wambopeka zvimaningi zvezvirtual reality. Unongochiona. No, I'm actually looking at Zigo to say Zigo boy. What's the difference now? Nechiprofita chatinoona kumasowe. Right. Kumasowe manje I was with my friend anonzi Fenwick over the weekend. And he's very Pentecostal. Munhu anoda Pentecostal. But he was telling me that baba ndakaenda kumasowe. Baba inini mweya ndakaona. Mweya wakafamba. Baba kumasowe kuri kufamba mweya. He didn't understand what was happening there. But I think the spirit in him did be a witness. Kuti panapa. So zvinoitika kumasowe manje. Kumasowe kunyanyo kashoma kuti vanyanyoita maprofesi edu ema-election ebhora chichichi. Kana vatoda kutoita vanoita kana one prophecy inenge kana ya1950 inenge yakapiwa kana naMicho kana naWimbo kana nachii handiti yotinenge wakabatirira. Asi kana vakumasowe manje ivo pachezvavo vanoprofitana pachezvavo. Kunonga varoyi amai imi muri muroyi namai votosimuka vaite chi havana naro baba imimi mune mubobobo point blank uchiudzwa uripo ukaenda nemukadzi wako usinganyatsofambe zvakanaka panobatwa asiri kufamba zvakanaka kana kuti ukauya wega unonzi mangwana muye nechi nemukadzi wenyu handimaona kana paine zviri kukunetsa family munogona kungosimudzwa ipapa vanoprofitana vachigadzirisana maproblems pamasowe ipapa so vanoprofitwa ikoko kazhinji kacho zvinowanzoperera chi ikoko. Ndinobhilivha kuti isu tine top 10 nemaprofita kamuzimbabwe. Dai zvainzi maprofita ekumasowe aimbobuda patv kana vaibroadcaster on matv channels, top 10 yaya taiita reshuffle. Maipinda vanhu vewhite hobo
bosi kumasowe vanonimboita kana even competition yekuvigirana zvinhu kanzi takumbovhetana mweya panapa Pina mweya. ane mweya unoona ngaunenge chakati pakati then ndopandoti kumasowe ini ndotobhilivha kuti kunomboita power rakawanda kudarika rekuchechi because hanzi najesu vanhu you shall trade on scorpions, you shall trade muchatsika nyoka nezvinyavada handizvo ino bhaibhiro parati edzai mweya test them muone kuti munhu aritaura ndiwechi wataura iwewe difference zigo yekuti chiprofita chokumasowe vanenge vachidzidzisana vachitotsiurana vachikorektana ipapo directly ko chimwe chacho chakasiyana papi nechekumasowe chedu ichi manje ndope chatani chiti kune ma-national prophecies ma-global prophecy but kumasowe ariko futi hakuna ariko but they are not as regular as zvatofungira kumasowe inini ndingatange kuda kunyanyoti vanhu muzive chiprofita chezviri kuitika kuuk kana kuamerica ini ndiri kuchitungwiza kune mutina mari yerendi haisiwo here futi another way yekuda kuratidza kuti ndakapenga ndinoona zviri kure kuafghanistan kusiyana kwapakaita iwewo uri muno zvako but unoona zviri kumabvuku kuchitungwiza manje havaratidze manje havaiteka kuda kuratidza tobatsira iwewe tinashe waita se wauya that's why uri kuona kuti mukurumbira wemapostori mukurumbira wemaprofita ekuchipostori kazhinji kacho hauunzwe pamedia unoita zvekunzwa kuti kuna nenge tine makamera nanaziko ndikati ziko ende munoona mina nari kuitwa kuchitungwiza kumapostori akasvikonzi chemakamera inyi pane anga akatobata kadai kanzi iwe vamwe warupiwa muna matobana mpewe uri busy kuda kutora vhidhiyo dzima icho anomaona zvokutaurwa naziko zvokuti dai kuri kuti vaibvumidza kuti tipinze mapostori kuti tione chaicho chiprofita then chiona zvaakuitika manje inini through kuinteracta nemaprofeti not maprofeti ekuchipostori but maprofeti chaicho emasutu akawanda izvezvi there's an advent of maprofeti manyowani auya ari kusimudza machechi ari kumashruma mahombe I've met more than 4 vanda kutoziva vazhinji vacho mapostori vakabva kuchipostori unotovanzwa even kana vachitaura maonait avo vanenge vatora tini chipwanya hari mamwe wacho anenge atinidira souti ivo vemasuti mapostori back to sender ndeyekupi ndeyekuchipostori ukaona munhu ese anoita back to sender mupostori ukaona munhu ese anopwanya hari mupostori undityisa ukaona munhu anoda maprofeti selo zvautoadvertise kuti ndine back to sender vetina matire back to sender uri kuti mupostori mupostori tikanyatsomutarisa handingazodi hangu kuti mupostori because anozonditi wakazviona kupi but language yechipostori dare anomuona ndokupai example marufu is no longer mupostori anototi naibva kuchipostori but you could even tell achitaura kuti mupostori ukaona muprofita ari kupwanya hari izvezvi mupostori hapana zvinotaurwa nezvehari here mubhaibheri hari ipi dzinenge dziri hari kana dziri kutaurwa kuti hasha dzamwari dzapopoma saka in all this uri kuti iwewe maprofita akapenga ari kuchipostori zvekutotika vakuona kuti we can actually use upostori uyu indine muprofita wandakashanda naye for 3 years mupostori ndaitomunzwa even ndimi dzake dzaanotaura dai you cannot hide who you are ndimi dzekusai chatodziziva murondoroko ndiri akaravaya dzekuspirit embassy todziziva makalabash toaneona then dzekumapostori todziziva so you cannot hide who you are handiti so vanhu vakuona kuti munhu anenge aona kuti izvezvi ndichishandira vanhu ndiri pasi pemuti handiti kune mumwe munhu ari kuuya achindipa mota ndichishandira munhu kune mumwe munhu ari kuuya handiti ndikangopfeka sutu ndoandaisa tiendi kuchitungwiza ndopiwa 2024 VR chichindwa ndangoita mawise men akadzidza around me ndoita mari saka vese vauri kuti vaomboti even you can pick from their language nendimi dzavo kuti vane link yechipostori they are ashamed of being called mapostori for they are coming to put on the jacket and tie ini handone paine chinonyadzisa pachipostori because inzira yavo yekunamata wait before you go Zigo you said inzira yekutsvaga mari so are you saying vari kutsvaga mari havana basa nokuita zvechecha ukaona iwo uri mupostori chipo chako uri mupostori wobva wachinja wotanga kupfeka sutu
asi uchiri kushandisa mamethods ekuchipostori uri mupostori but waona kuti suti ndo iri kunyatsobhadhara this saka in other words haasi kuita zvechechi ari kuita zvekutsvaga mari. the same way vazhinji havasi kuita zvechechi vari kuita zvekutsvaga mari even nyange wanga wagara vari chi even mamachechi edu makuru havasi kuita zvechechi ari kuita zvekutsvaga mari the same way isu ana Zigo ari kuita zvechechi. Saka what are the Zigo, what are the telltale signs ekuti uyu muprofita EU haasi kutsvaga mari ndezvechokwadi? How do you tell? Sometimes you cannot tell because mwe munhu anogona kungokuitira hambo uhambo iwowo unoita kuti ubudise mari kuti muprofita ari hambo namba mari anomaona so but kumazuva hakuna kana sendi rinodiwa, it's just point blank. Vanoiwana kupiyapo mari anozvizva kuti akanyatso kubatsira zvakasimba achaita se unodzoka ndiwe but chionai ava vanokurwa psychological kutamba nepfungwa dzako but manje ndobva ndafarira zvinotora naPauro hanzi whether in pretense or in what we rejoice that the gospel is being what preached. Chachozoda zvaurozviitira hazvina kunyanyoipa asi kuti vanhu vakuzobatsirwa here vanhu vakuzowana here ruponeso hanzi namatsibamasango. Saka in other words we can conclusively say kuti hakuna muprofita asingadi mari. No, we cannot say that. Saka tikuti tinongoti muprofita wese anoda mari handiti but the love of money is the root of all evil. Saka muprofita wese ari kuda because iwe Zigo uri kuti iwewe mumwe anokuuya akanyarara haatauri kuti anoda mari but anokuitisa zvekuti iwe unodzoka uzomupa mari yacho. Saka in other words ari kukurova ka psychological game ka handiri kuona kokuti ubuditse mari. Saka munhu wese anoda mari ka ndokupa example kudzaiyoja muprofita mukuru babagoti handiti vakanzi mwari ndiye achava mari yani mari yavo handiti but madaro munozoita bishops offering bishops wati bishops chichichichi handiti at the end of the day nyange mwari ariwo mari vava vanozoda mari. Hold on Zigo, our time is up for today. We discuss this more again next week on Tuesday. Saka page iroro richagaina attraction, ragaina attraction unotsvaga mablogger ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe cheteto ana Zigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise ana Zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro I can guarantee you that within 2 months unonge uine a minimum of 80,000 followers pa social media. Lokubatikadare